Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu magavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 42 years ekuberekwa. Me and my husband takarombawo mukoma. Mazuvano vanotika tiri maritualist, ndo chirungu chacho chavako mazuvano. Saka the first time when my husband told me kuti iye akaromba, ndakatofungidzira kuti baba ava vanenge vavakupenga. Mukoma, murume wangu, the reason as to why akaromba inhau yekuti ainge abva mukuvakisawo shop. Saka zvinhu zvainge zvichinganyatso kufamba at that time, because iye dambudziko raainge akaita nderekuti akamixa hardware nemagroceries. Saka mukuzonotenga stock, ndakatombomuudza kuti dai manyanyisa kutenga grocery, but instead iye akabva azonyanya kuwandira kuhardware. Munongoziva munhu kana ari in the construction industry anokufungidzira kuti ndo zvaanenge achifanira kuti anga achingoita zvekungotengesa izvozvo muzvima hardware items. Saka things were really hard mukoma, zvinhu zvainge zvakaoma. But at the same time taifanira kuti tingogara tichingobhadhara vecity council, because vainge vachitoziva kuti tainge tisina mvumiro yekuti tinge tichivakira pacho ipapo patakavakira shop yedu. At that time mukoma akabva azondiudza kuti the reason as to why vatete hanzvadzi yake vainge vari muchipatara, it was all because of him, because ainge abva mukuromba. Saka akabva andiudza kuti ainge achiri kutotanga kutoromba, saka kwainge kwasara process yekuti vange vachizosacrificewa. Ndo zvainge zvichiitika at that time. He then came to me and akabva ati, my wife, inini, I have been thinking about it, and I want you kuti unge uchindi helper, because kana ukasandibatsira mukadzi wangu handikwanisi kuti ndinge ndichizopedzisa marituals acho. Ndakabva ndati izvozvo zvamuri kutaura handisi kuzvinzwisisa, plus isusu tiri maKristu kaisu, we are not supposed kuti tinge tichienda kun'anga. Kuzvokuzoenda kun'anga zvakabva kupi? Nhai iye akabva anditi, Christians or not, it was already too late. And it was already too late because iye ainge akatoenda kubhindura, ndo kwainge kuine n'anga yacho, but iko zvino zvakazofa. But tinopota hedu tichibatsirwa nevana vacho, because mabhuku acho ose zvakanyorwa mubhuku, zvose zvatakaenda tikanoita zvose zviri mumabhuku. Saka akabva andiudza kuti ainge akaenda kubhindura, then ainge akanzi ainge achifanira kuti ange achizosiya something, ange achizoisa something per table in form of our daughter. So he had been told to write the name of our daughter as a guarantee. Akabva anzi iwewe mhepo iri kuti inoda guarantee yekuti kana ukatadza kuzoita mhiko idzi inenge ichazofa kwako, nekuti ropa remwana wako musikana ndo ratichange tichizoda muno mudare. So mukomanashi ipapo paakangotaura zita remwana wangu, ndakabva ndatanga kuchema. Ndakachema ipapo paakandiudza kuti n'anga yacho yainge yakamumanikidza, ikamuudza kuti yainge isingakwanise kuti inge ichimubatsira kana kuri kunzi iye ainge asingadi kuisa something per table in form of our daughter. Ndakachema mukoma, I cried so much on that day. Kunyangwe vana pavakandiudza kuti mama tapedza, because we were supposed to go to church. Ndakavapindura rough, it was on a Sunday morning. Ipapo paakandiudza. So I had been fasting throughout the week. Me and some of the church members, we had been fasting for my sister-in-law, vatete vainge vari muchipatara. He then told me that we had to do this, otherwise mwana wedu tainge tichazorasikirwa naye, because zvainge zvatofanana nekuti kana inini ndainge ndichazoramba, zvainge zvafanana nekuti iye ainge atofa kudhara. So mukomanashi, can your listeners tell me, whom amongst them, ndiani chai ndeupi mutsvene pakati pevateereri venyu wekuti kana akanzi ndo zviripo izvi zvobva zvanzi, kana iwe ukaramba kuchekeresa vatete vako vaunenge wakatombonetsana navo, vakatombokuramba vachitoti iwewe hazviite kuti unge uchiroorwa nehanzvadzi yavo, if presented with this situation, will you say it's far much better to save her than to save your daughter? Mutsvene wacho ndiani mukoma? Saka inini I will say kuti ndo zvandakazongoona kuti it was the better. So inini I just said it is okay. I was not willing to lose my daughter
to save my sister-in-law. Izvozvo ndakati kana zveti. I just told myself kuti this had to be done to save my daughter, to remove my daughter from the list, because mwana wangu uyu ndakabva ndatoudzwa kuti ainge akatonyorwa palist. Kurwadza kwazvo ndiye ainge ari wekutanga. Vatete vacho ivavo vandainge ndichida kuti ndinge ndichiseva, vatete vacho ndo vainge vari second palist, because he had told me kuti ainge aine kamwe kabhuku. Saka kabhuku aka ndainge ndakatombokaona. Unoona zvakaita tuma New Testament little Bibles twetuya, ndakakaona mani kabhuku ikako kari mumba. Saka ndakabva ndangokabata, ndikabva ndaona kuti kabhuku aka, it is just an empty book. Tuma pages twacho, they were just empty, and in the middle there was a red page. Saka ndikangoti kabhuku aka ndikeiko, ndikakunyorera mafone numbers and ndikangosiyana nako. Saka murume wangu akabva anditi that little black book that he had brought home, inside that little black book hanzi ainditaimira usiku paya apo pandinenge ndarara, then obva azotanga kunyora mazita ehama dzake dzose, hama dzake dzeropa. Saka hanzi akatanga nemwana wangu, zita remwana wedu, ndokubva azonyora zita rehanzvadzi yake vatete. Saka each and every night ainyora one name each and every night, but haana kunyora mazita evana vedu vamwe ava, just our daughter. So mukoma ndakabva ndarwadziwa, because ndakabva ndatoziva kutoti isusu kana tainge tichazofeila kuita sacrifice iyi, then definitely, since my daughter was the first one on the list, we were going to lose her. Ndainge ndisingade kuti mwana wangu ange achifa. Akabva atundudza kuti kabhuku ikako kainge katori kabhuku kenyanga yacho iyoyo, and it belonged to that traditional healer, it belonged to his shrine. So mukoma hanzi kabhuku aka kainge kachazongogara kumba kwenyanga iyoyo, so as to remind me and my husband kuti awa ndo ainge ari terms and conditions edu, ndo dzainge dziri mhiko dzedu. Ndikabva ndati zvakanakai. So mukoma my husband akangoti aona kuti ndainge ndabvuma, akabva atoti quickly we need to go and speak with the healer. Ndikati kuti aikaka izvozvo so tava kutoenda kubhindura. Akabva ati saka takabva tazoenda kubhindura kuya ndokubva tazonotaura nenyanga iyaiya. Zvino takati tasvika pamba penyanga iyaiya, mukoma ndakabva ndaona kuti murume wangu ainge achinja, murume wangu ainge ashanduka, ava kuita sekunge mumwe munhu wandainge ndisingatombozivi. In short, I can say kuti I saw that my husband, he was no longer the same man uyo wandainge ndakaroorwa naye. Zvinhu zvandakamunzwa achitaura tirimo mumatare zvakandivhundutsa hana mukoma, zvikandityisa. Ndikatoona kutoti murume uyu kana kutondibhinya aikwanisa kutondibhinya ipapo, kutondibata akandicheka. Murume wangu zvinhu zvandakanzwa achitaura ipapo, I don't think kuti kune mukadzi angada kunzwa murume wake achitaura mashoko anotyisa kudaro. Murume wangu ainge achidana mweya werufu achiti, rufu naiwe rufu uripiko, rufu uripi. He was inviting the spirit of death kuti mweya uyu werufu unge uchuya kuzogara mumhuri mavo. Ainge achiinvita mweya werufu kuti unge uchuya kuzotora vose avo vainge vaine mazita avo ainge akanyorwa mukabhuku kaya katematema. Murume wangu akabva ati, kwauri iwe rufu, kwauri ngerozi yerufu, ndakakupa upenyu hwemwana wangu, nekuti iwewe wainge wati kuti unge uchikwanisa kundipa upfumi, ndinofanira kuti ndinge ndichikupa upenyu hwehama dzangu. Ndisati ndabuda ukabva wanditi ndaifanira kuti ndinge ndichikupa upenyu hwemwana wangu as a guarantee. Saka as for now, mhiko dzedu dziya ndava kuchikupa hanzvadzi yangu, chitanga kane hanzvadzi yangu. Ende uyu mukoma ndakabva ndati uyu ani, because ainge andinongedzera, akanongedzera kwandiri achiti uyu he is my this one is my, achiti uyu this is my witness. Mukoma ndakabva ndanzi nyarara iwe nenyanga iyaiya. Akabva ati uyu ndiye witness yangu nekuti ndiye mukadzi wangu, ndakamuroora uye zvekare ndiye amai zvekare wemwana uyu wandainge ndakati kana ndikatadza kuzadzikisa mhiko dzangu mwana wangu ake anofa. Mukoma ndakabva ndanyarara paya. Murume wangu akabva aita mhiko dzake, ndapedzawo ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita mhiko dzangu sawitness. Ndikabva ndava witness mukoma. Ipapo vatete vangu vachiitwa sentenced to death. It is very funny mukoma, but awa ndo mafiro akaita vatete vangu. Vatete vangu vakadzipwa nebhonzo rehuku. She died in a very funny way. She choked herself to death.
Saka vatete vangu ava semunhu ainge arwara for a very long time. Ivo manje vakabva vazokumbira umwe nurse. This was before visitation time, kuti vainge vachida kuti vange vachipiwa sadza nehuku. Saka pachipatara painge pasina nyama, painge pachitongodyiwa sadza nemakabeji nemapotatoes. So nurse uya manje sezvo ainge aine manumbers edu, ndokubva azofonera murume wangu, ndokubva tazovatengera chicken licken. So during visitation ndopatakazoenda kuya tikabva tazovapa takeaway yaya. As for my husband, iye manje aingosara mumotikari because ainge asingabvumidzwi kuti ange achinoonana nasisi vake vachiri vapenyu. So mukomana she ndakapinda muya ndokubva ndaonana navatete vangu and ndaitoona kutoti vainge vachitorikava, but kwainge kuri kurikava kwemunhu ainge ava kukoka simba. Ndozvandakauzwa nemurume wangu kuti munhu kana ava kunofa anodya kuitira kuti ange achikoka simba, kuitira kuti kwacho kwaanenge achienda rwendo rwake rwaanenge ava kuzofamba ange achizowana simba. Saka ndakabva ndavasiyira takeaway yaya, then nemurume wangu tikabva tadzokera kumba. Ivo vatete ava apo manespa ainge achiri kupatrola vachitenderera vachicheka varwere, vatete havana kudya chicken iyaya. Vakazoti time manje manesi ava kusafamba, ndopa vakabva vazotora chicken licken chavo chiya vakabva vatanga kudya. Zvino vakazoti vava kudya ndopa vakabva vazodzipwa nebhonzo kuzonosvika vachizonofa mukoma. Mushure mekunge ivo vatete vangu vafa ndopa tikabva tazofonerwa, but mukoma pandakangoudzwa kuti vatete vangu vainge vafa apa vainge vadzipwa nebhonzo rehuku. The surprising part was that patainge tiri kubhindura, takati tichisvika mukoma tichinopinda mudare, ndakabva ndaona kuti pane umwe uyo ainge achishandidzana nenganga iyaya akabva apiwa masaini kuti abate huku. Saka ndakatoti zvimwe kuda maybe titori important zvekutoti tikasvika pamba peng'anga tinobva tatourayirwa huku. Saka huku iyaya yakabva yaslotewa tiri busy matare achirohwa. Huku iyi yainge iri ya black, so yakati yaslotewa ndokubva yabikwa. Then takazoti manje nguva yatainge tapedza kuita mhiko paya ivo vatete pavainge vava kuurawa manje, ndo pakabva pazouya manje uya ainge achishandidzana neng'anga mushure mekunge adanwa neng'anga yaya. Saka huku iya yakazounzwa mudare, but haina kuya yose, kwakangoya chidya chehuku chainge chiri muplate yedanda. Then murume wangu akabva azonzi ange achidya, ndokubva atanga kudya akadya akazoti ava kunopedzisa kudya chidya chiya chehuku ndopa akabva azodzipwa mukoma akadzipwa. So ndakabva ndazoti ndike ndichimubatsira because ndainge ndava kutoona kutoti munhu uyu ziso rainge ratobuda ava kutadza kufema. Zvikabva zvanzi neng'anga iyaya ndinge ndichigara pasi. Ndakabva ndazogara pasi mukoma nasho. N'anga yainge ichingoti musiyei hafe, hakuna anofa musejari mangu munomu, hamuna munhu anofa munomu. Avo vamunenge mati ndo vanofanira kuti vange vachifa ndo vanofa, noti imimi manditi mauya kuzoromba. Saka mungati mukuromba kwenyu mubva mafa. Kana akafa uyo zvinoreva kuti ndichatoregedza kuita n'anga nhasi chai. Saka mukomana she murume wangu akatambudzika achidzipwa. He was struggling, he was on the floor achingozvongonyoka ava kusakwanisa kana kufema, but ndakanzi ndaisafanira kuti ndige ndichimubatsira. Saka n'anga iyi yakazomirira kusvika apo murume wangu paainge agomberwa manje ava kusagona kufema, ndopa yakabva yazotora tsvimbo yayo ndokubva yarova murume wangu kumusana, zvekuti ndakaridza mmere because ndakatonzwa musana wemurume wangu uchidavirira. Ndikatoti murume wangu wavhuniwa musana kaiwe. I thought kuti he had broken my husband's spinal cord. Mukoma murume wangu akabva atanga kurutsa, but chakandinetsa manje ndechekuti iye manje haana kuzorutsa nyama yehuku. Ndo mafiro akaita vatete vangu. Vatete vangu vakati vashaika. At that time, remember, I was not yet experienced pazvinhu izvi zvekuromba, but now iko zvinozvi I can do anything and I can go anywhere and handisisina kana fear. Even if you say kuti na 1 AM kana mukandifonera mukanditi endai kumakuva, I am not scared because I am used to it, but panguva yacho ndainge ndichitya. Murume wangu iye paakati taifanira kuti tinge tichienda kumakuva kunotora ivhu rekumakuva, takaenda kuya, but ndainge ndichitya. Ndakatobuda mumba ndine bhaibheri rangu, iye akatoseka. Tikapinda mumakuva, we then collected the soil. As for me, hangu handidi kukunyeperai,
ndakangosara ndiri mumotikari. But iye paakaburuka manje ndakabva ndajambira ku driver seat, ndakavhura window ndichitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzoona kana chipoko mumotikari, apa ndichitya kuti ndokwanisa futi kuzoona chipoko panze. Iye akanditi tikufanira kuti tinge tichibuda tose panze, ndikabva ndaramba. Iko zvino zvangu ndava nezvivindi zvekuti dzimwe nguva ndondituma kana asipo pamba ndotoenda ndotonotora ivhu kumakuva kana kuri kunzi nguva yekuti tinge tichichekeresa kana yakwana. Because panguva yacho iyoyo paakatora ivhu akazoti adzoka mumotikari akabva ati, mukadzi wangu, I have never depended on anyone in my life, but now I depend on you. Akabva ati, kana ukasaita zvinhu izvi, if you do not do this, mweya wavatete vako uchatipfukira, ende kana watipfukira unenge uine hasha. Handiti unoona mafiro, handiti wakanzwa mafiro acho avakaita, nesuwo we are all going to die tichidzipwa nenyama yehuku. So you need to do this for your family, do this for your husband, do this to have a good life. Audiwe here kuti unge uchitraveler, having trips to wherever you want to go to. Ndikabva ndati, hongu, my husband, I want. And he said that whatever you do, you have to do this. Ndokubva ndazogamuchira ivhu riya. Tikabva tazodzokera kumba, tikabva tazorisa mukaplastic, ndikarichengeta. So murume wangu akabva anditi, whatever you have to do, you know kuti iwewe ndiwe unenge uri muroora, saka unofanira kutoti unge uchiva responsible, uchingobika uchimhanya, because ainge achida kuti ndinge ndichizomixa ivhu riya rekumakuva nechikafu chainge chichazodyiwa panhamo ipapo. Saka the day that the body came from the mortuary, ndo zvandakazoita izvozvo. But I was nervous the day that I did this. Ndainge ndiine kaplastic kaikaya kainge kaine ivhu rekumakuva, ndainge ndakangokaisa mubra, apa ndaita kudedera. Lucky enough zvakaitika mukoma ndezvekuti vatete takatanga tambo vachemera pamba pedu, but zvikazonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kwaMurewa, saka takazobva kuHarare tichisiya mutumbi wavo, and my husband was remaining behind. Saka iye ainge akanditi, musi unosvika chitunha chavo ndo musi pandinofanira kuzoita miko dzacho idzodzo. So mukomanashi, the body came, it was late at night. Murume wangu akatomeka sure kuti body inoriliswa late, achitocalculate traveling hours from Harare to Murewa kuitira kuti vasvike pamba usiku. Sezvo munongoziva kuti pakaucha yedu mutumbiwo uchisvika vanhu vanotanga kungochema vachienda kuya kune motikari yakatakura chitunha. Ndakabva ndazosara. Very quickly I opened the pots, ndikabva ndazovhura ndokubva ndamwaya ivhu riya. But after that mukoma mushure mekunge vateteta vaviga, ndakatambudzika, ndainge ndisingakwanise kurara, because ndaiti ndikarara ndovhumuka ndichivaona vatete, ndaitovaona live one on one vachiti koma kandiitei. Saka murume wangu aitoita zvekutononditengera sleeping tablets every day, ndichita overdose. Saka paakaona kuti zvazonyanya manje, because ndaiti kunyange ndisina kurara ndaivaona vatete, ndo paakazodzokera neni kubhindura, ndikabva ndazonosimbiswa. But musi wandakasimbiswa mukomanashi, zvandakaona ndonzwira vanhu tsitsi avo vanoti the spiritual world does not exist, because ndikangoti vakafanana naAlice who is living in Wonderland. She is naive and does not know how the world operates. Ndakaona chimwe chikwambo mukoma chandakaona chainge chiri chitema, chainge chine mazinyanga, and chainge chine ziso rimwe chete rainge riri red. Muromo wacho nanhasi uno ndo unondiconfuse, because ndaiti ndakatarisa muromo wacho ndaiona chiine mazino ainge akawanda, but ndaikwanisa kuona everything that was inside chikwambo ichi. So this creature came close to where I was. It sucked out the spirit out of my body. Ndokusimbiswa kwandakaitwa. From there on, mumuri makazotanga kufiwa. Mumuri makafiwa kani, hatitauri. Mumuri makafiwa, and mumuri makati mafiwa, ndakazosvika pakujairira zvekuti the process, it started to becoming boring. Ndakumakuva otora ivhu, and you stink in whilst you are cooking, ovoisa ivhu riya muguva, so that mweya wemufi usazouya uchikunetsa. Me and my husband, we have done this for many years. Me and my husband, we are the richest in the family. Vana vangu vose vari ku South Africa. All my kids, they are studying in South Africa.
We took them to a very expensive boarding school, South Africa. Mukuru wacho pa ainge achitori mudiki. 2 of them now are in university. Now the other one is supposed to write a matric next year. Vanogara vega ku South Africa ikoko. They have a maid wedu mukomana murungu. And you can just imagine how much we are paying her. She's the one who takes care of them. Tinongoenda edu ikoko, but not at all the times, because zvinhu zvatakapiwa nasekuru vaya vaya zvinoda kuti tigare tiri munharaunda. Saka tinoti tikaenda ku South Africa hatipedze more than 1 week tinenge tatodzoka pamba. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ya zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mu comment section. Strange things do happen in this world.